Good evening, fellow Zimbabweans. This is yours truly, Blessed Geza, Comrade Bombshell. Today I come to you at a time when our country remains at crossroads. We are continuing with our efforts to deal with Emerson Mnangagwa and his Ganandas. On 24th of April 2025, Mutapa Investment Fund attempted to deny the 1.9 billion US dollars grant safety from the government. You all saw their statement last week in the press. In some way, they unconsciously admitted to the grant safety from the Zimbabwe Treasury, using treasury bills as we told you, but Mnangagwa is protecting them. Instead of being brought to book, they are now enjoying VVIP security treatment from the state at the taxpayers' expense. They also take advantage that their mafia boss, Mnangagwa, is suffering from vascular dementia and losing control of both his mind and government. They are now stealing everything without shame. As they steal, the health sector is bleeding and people are dying. Government workers remain underpaid. The education sector has been neglected. Our roads have become death traps. I could say more. The country is suffering from acute neglect. So, as I promised you, fellow Zimbabweans, a new leadership is coming and coming soon. A leadership that will put an end to all the corrupt activities. A leadership that will respect the Constitution. A leadership that will respect human rights. And a leadership that will ensure equitable and transparent distribution of national resources. The new government will not continue with Zobanzu, Ubanzu, Kujakwe Mumi. Zimbabweans have been saddled with billions of dollars in debt due to the criminal activities by these Ganandas, especially Tagwirei. The new government will recover all the money stolen by these Ganandas and reduce the national debt. Tagwirei should explain how he got the 35% shareholding in Kuimba, which he later used to steal the 1.9 billion US dollars. He should explain how he acquired the shareholding in a company that they created from stolen assets. Why should the government of Zimbabwe be used to pay these assets that were stolen from the same government in the first place? GDI was stolen from the army, Sadawana from ZFDC, and a handful of gold mines were also stolen again from a United Kingdom company that was in liquidation. Sadawana belonged to the government. How did he end up in Tagwirei's hands? We know he used his CBZ capital to give a fictitious valuation of stolen assets and then sold the company for 5.4 billion to the same government he stole the companies from. We want
back the 50% shareholding in GDI, which was stolen from the Zimbabwe Defense Forces. Tagwirei and your enablers, Mutuli Muwe, George Guamatanga, you don't have share. Please return immediately 1.9 billion in treasury bills to Ministry of Finance. All the interest Tagwirei is getting from the Ministry of Finance on the 1.9 billion treasury bills. 50% of GDI to the Zimbabwe Defense Forces and 100% of Sandawana to ZMDC, Government of Zimbabwe. I would like to thank you, fellow Zimbabweans. I know you are desperate for quick action to remove Emmerson Mnangagwa. Let me assure you, as long as I keep coming to talk to you, it means action is being taken, and taken soon. We are simply taking precautions to ensure that there won't be loss of blood during the transition. You have to be patient. You will see the results soon. Our progressive security forces are on the ground as we speak. And time for Mnangagwa to go is fast approaching. Our shutdown continues, and it will not stop until we are done with Mnangagwa and his Ziganambas. Muri Zimbabwe, ndinonzwa misodzi yangu ichida kuchururuka. Ndinonzwa ichida kutsemuka nehasha. Kana tiongorora mabirwo andauda kuzokurondedzerai ari kuitwa ufumi hwenyu, including also hwearmy naTagwirei. Right. Vanhu vakawanda munofunga kuti Tagwirei uyu munhu ane mari inoshamisira. Taakubudisa pachena mawaniro akaita mari yacho, nzira dzeuori dzaaishandisa. Chekutanga akanga ane kaservice station kake kainzi Sakunda. Ndokubva kaservice station kako akatokapa futi. Handifuni kuti kakauya mune zvakanaka kaservice station kako. Tava mukaservice station takazonzwa command agriculture yakufanirwa naTagwirei. Ndikati Tagwirei anowana kupi mari yose yokufanira nyika yose necommand agriculture. Uori hwacho ndopakanga hwatotangisa kuwedzera network yeuori ipapa. Takazozviona kuti pava paya yanga isiri mari yake, imari yaipiwa nehurumende ende asikadzoseri mari iyoyo. Right? Haana kugumira ipapo munhu anonzi Tagwirei. Right? Akaenderera mberi nokudoba makambani ehurumende, makambani army kana kuti defense forces, makambani amwe emaBritish akanga ari under liquidation. But nokuda kwokuti network yake yaifurandwa naye Tagwirei, but boss wacho ari Emmerson. The network yacho was well oiled. Zvekuti hapana munhu akambofungira kuti zvinhu zvichabuda. Saka Tagwirei uyu
panyaya yecommand agriculture akaita chikwereti chehurumende chaisvika over 900 million US. 900 million US, hapana kana security, hapana kana chii. Unoshaya kuti munhu uyu aipuwa mariwo chikwereti chakawanda kudaro, right? Zvichifamba sei banda kutsanangurai kuti right munhu anga ari behind madhiri ese apo emasoro, right? Ndakutsanangurai zvakare kuti pane makambani akaba ku-government neku-army ndaaya. Ku-army, right, akaba inonzi GDI, right? Avo makambani eGDI ma-platinum reserves akawanda ari alomentaiki. Namwe hatisakwanisi kutaura makambani. And chinotishamisa ndechekuti opa muchinguri, right, nana nepera, right, vanova ndivo vanotungamira Ministry of Defense, Minister and PEMSEC, vari kuramba vakanyarara. Hatisi kuziva kuti ndo vakabasira kuti kufacilitata nobva wapowo choko muhumwe, because vari kuramba vakanyarara. But makambani edefense akabiwa, masoja achishupika, right? Amwe makambani akabiwa ndeeZMDC, vana Zimbabwe, hapana chakabhadharwa, right? Vana Sandawana yema-emeralds ekumberengwa iyi. Maingonza zvinzi Tagurei ava muridzi weSandawana hakuna chakabhadharwa ikoko, right? Ndo pakabva kambani yake youtsotsi youri inonzi Kuvimba Mining, right? Saka Tagurei akazonzi newe Ministry of Finance, shamwari, chikwereti chako chai chichagarisa. But maonero angu ndeyekutoti panga pane urongwa apa. Tagurei akati, okay, ini chikwereti ichi ndakuchi-offseta, ndakutengeserai mashares emukambani yangu emukuvimba, right, kuti ndiite offset chikwereti changu, right? Saka akaoffseta chikwereti chiya, kuimba yacho yasina kana kubvisira kuti yanga atova valued at 1.5 billion. Saka in other words, government yangozvibhadhara yoga, uyo hapana kana cent kana chitweneti chakabva kunobhadhara chikwereti, achitosara aine imwe mari. Hazvina kuperera ipapo. Akazoti after a year, because iye anga asara ne35% mukuvimba iya. Saka after a year, nobva adzokera futi kugovernment. Zvikanzi ndauda kutengeserai kuvimba yose. Apa angaudza kambani yake inonzi CBZ Capital kuzoita reevaluate company yekuvimba. Saka within a year, that company yanga iri worth 1.5 billion. Yakaitwa valuated at 5.4 billion US.
zvikanzi ndakutengeserai ndopakazo fomakamhuka kanonzi mutapa. Izvi vaizviita vari vese naED, right? Saka pakutengesa mashezi ake ese mukuvimba akabuda ava ne1.9 billion US yeuri. Saka mune Zimbabwe tinosvika kupi zveshwa tataura nenyaya yeuri, tikataura nenyaya yeuri tikatara kuratidzana uori maipiro awakaita munyika yedu, but ndoonawo kuti vanhu ava vanenge vachiprotektwa naED, right? Uyu munhu anonzi Tagwirei, ugororo hwake akabva nahwo kure. Iye zvino muchechi chaimo chaimo, muchechi mungaona munhu anoda kubira vanhu chechi yavo, muchechi yesavana hamuna chakanaka. Ari kuda kuba chechi iyoyo achishandisa mari yeuri kutengera vanhu dzimotikari, kutengera mapastors dzimotikari and so on, right? Then toenda kuti hospital chaichi chinonzi arunge chavati ndorapa vanhu mahara, ndorapa vanhu mahara. Hachizi chake, ndichemukomana anonzi Kereke. Iye mazve Kereke wacho vakamufurema, right? Vakamusungisa. Kereke ari mujere as we speak. Hospital yake vakatora zvechitsotsi. Haana kugumira ipapo. Iye manje ava muCentral Committee yeZANU-PF. Apinda futi through the back door. And asida kugumira ipapo. Ari kuda kutoita president wenyika through the back door, right? This is totally bullshit. It's unacceptable. We will not accept this to happen. Saka mukuona nokudaro chitarisai muone maeffects eupa hwawo, matambudziko aunzwa munyika medu. Iye zvino macivil servants edu, they are getting peanuts, havasi kuona. Pari zvino as we speak, zveshuwa maprofesa, malecturers ekumauniversity edu kana mainstitutions edu of higher learning vari pastrike. Mukaona zveshuwa lecturer and professor akupinda murodi, anenge ambototraya nzira dzakasiyana siyana, but voona kuti hazvishandi. And the best thing kutomboratidzira. And maziro andiri kuita ndeyekuti even mastudents ajoina varairidzi vavo kuti ayo hondo iyi ndeyedu tese, because kana yomusikafari it means the quality of education yamuchatipa inenge yachipa. Saka isu hamungapiwi kuti mamuchipuwa kuma 2000 manje makupuwa 200. It's a mockery. It's a mockery. Chimunhu chisina kana grade 7 chinonzi chivhayo chichipuwa ma540 million, right? Engofamba padhuze naMnangagwa. Zvinoreva chii izvozvo? Zvinoreva chii? Iye manje madoctors, right? Masoja, mapurisa,
maticha, ndingangoti civil service sector yese iri affected. Ndingangoti nyika yese iri affected. Asi chinondishamisa ndichoti makangonyarara. Murukutirwa naye maprofesa, right? Ene zvichizi majoinana namaprofesa nemalecturer mose patishedzera pashutdown murega kuchiidzirwa because memuchifaitira your own rights, marights enyu. Saka kana muchishikidzirwa muchaja kuchikidzirwa ireko. Saka ndiri kuti muri yeZimbabwe batanai, endai pashutdown, right? Vana Mnangagwa vaende, hurumende nyuwani ipinde ikuitirei zvakanaka. Tinoti kuma-lecturers nemaprofesa pamberi nemwi, tinokutsigirai tinemwi pahondo yamuri kurwisa yokuti muwanewo masalaries nema-conditions of service akanaka anoenderanawo nedzidzo yenyu. Kuruzhinji rweZimbabwe ndinoziva kuti manonokererwa, but please bear with me. Pane zviri kuitika. Mukaona nchirama nichiuya pamberi penyu so munokwanisa kufunga kuti pane zviri kuitika. Ndotokutaurirai pane zviri kuitika, and zviri kuitika very soon. Ngatirambei takabatana tobvisa ED nezvigananda zvake, right? Totanga kuvaka nyika yedu sevana veZimbabwe takabatana. Ndatenda muri yeZimbabwe. May God bless you. May God bless Zimbabwe.